aiwa Ramaphosa oti aiwa ndaneta nevanhu vamunangagwa, vanhu vari kuita kuti nyika yangu idzikisirwe, vanhu vari kuita kuti nyika yake isava safe, aiwa kuti vanhu vanenge vachifamba kana kuti vanhu vachiita maoperations emabusiness avo ave vulnerable. Sambe namashoko atinoona aiwa nyika yeSouth Africa inodhipota thousands of maZimbabweans ichibvisa munyika yeSouth Africa. Notibva subscribe like turn on the bell icon. Panapa tipi nampindula news tinoona kuti panopotswa this picture amuri kuona aiwa vanhu vakaunganidziwa pane mabhazi amuri kuona ayo papanekwa pachinzi the government is preparing to welcome thousands of Zimbabweans living illegally in South Africa who are expected to be deported from the neighboring country. South Africa has intensified its deportation efforts, particularly targeting Zimbabweans, amid concerns from locals that foreigners are taking jobs and contributing to rising crime rates. Panapa tona kuti munyika yeSouth Africa monzi mava nenhau yekuti ava vagari vemunyika yeZimbabwe vari kuenda muSouth Africa zviri illegal vachinogara vasina madocuments akakwana ndo vari kuita kuti aiwa macrime rates akwire aramba ari kumusoro zvitarise kuti nyika yeSouth Africa aiwa haizi safe. Vanhu vanenge vada kuuya vanenge vachiona kuti aiwa macrime rates amunyika yeSouth Africa aiwa akawandisa zvodzikisira nyika yeSouth Africa ndo yoshatisa nyika yeSouth Africa. Vanouya necomplaint number 2 vachiti aiwa zviri kuya vichipedza majobs amuri kuona kuti macitizens emunyika yeSouth Africa ivo chaivo maSouth Africans anenge ashava mabasa nekuda kwekuti vanhu vari kupinda munyika yeSouth Africa zvisiri pamutemo vachiuya vachinotora mabasa vachishanda zvisiri pamutemo vasingabhadharwi zviri pamutemo. Mashoko ari kubuda tichiona aiwa ari kuya achireiziwa negovernment of South Africa vatora vachiti aiwa takudhipota maZimbabweans nokuti aiwa mungoziva Zimbabwe neSouth Africa maneighboring countries uye kutoenda kuSouth Africa pacho akumbotori maminutes uye hazvimbonetsi. Ari kuya achidhipota vese vanogara munyika yeSouth Africa zvisiri pamutemo. Kutidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.